Kunyara kwandakaita pandakasvikirwa nemurume wangu ndichisvirana nababa wandanga ndinechikwereti nawo. Chokwadi ndakanyara zvisingaiti. Ende zvakaitika ndezvekudai. Baba ava vaitengesa zvinhu zvavaitengesa, zvinhu zvavo zvava zvakawanda zvakasiyana-siyana. Vaitengesa hembe, pamwe pacho chii, matochi, zvinhu zvakangosiyana-siyana, masipunu neinei, mapuresi nemabhaketsi. So zvakaitika ini ndakabva ndangoti ini regai ndidii. Regai nditorewo mapuresi aya nemasipunu then nemapegisi. Then ndozodii, ndozobhadhara. Ende anga angoriwo munhu wekuziya ende haana kutomboramba kana kudii, akangobvuma. Pandakangomuudza izvo akabva atobvuma, ndobva atondikwetesa zvinhu zviya. Sezvinoiwo kubasa kwemurume mari yanga isiri kuchadini, isiri kuuya baipapapo. Mari yakabva yatombomira kuya, uchingobvunza mari kuti haufawo zvingodza zvisati zvamiti zvaita, kudodai hazvisati zvaita. Saka anga atori mahwani papapo. Saka murume aingouya, gogoenda auya chii kumari yangu. Ta mukwasha sori, hazvisati zvaita. Apeisira akatanga kuti ambuya ini nahongu zvemafanezi nemi handidi, handindiba. Because inini how many times ndichiya pamba panyu panapa makatora zvinhu zvangu ende makatopera kushandisa zvinhu zvacho. Dai musina kushandisa ndaigona kuti ndidzosera hangu zvinhu zvangu nditengese. But imimi makatoshandisa zvinhu zvacho. Saka munoda kundiita sei imi mukamutsukunipa mari yangu. Ndichingomuti sori hako, ndasisa kuzvifunga about mari ichabva yadini, mari ichabva yaregera kuuya. Zvinhu zvacho zvabva zvaitonga zvine mhepo, mari kusauya kwacho, mari kusauya kubva kubasa. Ende murume aya akangotanga kudemba temba ari papapo, kuratidza kusada kutoendaba, kutoda chi, kutoda mari yake. Apa ndi mari yachina handizitorina kana purani. Ndikati ndodini pana pasanhonderei. Ende ipapo aitotaura akashingisa fesi kuratidza kuti anga akatodhiniwa ende anga asikutomboda mafanisi baipapapo. Murume aya akapedzisira angonditamata ka. Ende zvese zvanee ndatotaura munotofanira kuita because mari yacho hamuna. Ende izvo zvangu makatora ende mukatoshandisa. Ende ndauchikubvunzai mari yangu maungoti hamuna. So ini zvanee ndichitoda motondiitira because handitina zvekuita ba because inini hangu kuti nditizvo ndipe zvinhu zvangu ka makatoshandisa. Ndikati oraiti zvakanaka. Baba vakazouya futi kumanheru. Madha ndauya kuchi mari yangu mazodii. Apana ndambovati mboendai muzodzoka ndozokuudzai zvakamira sei. Vozodzoka zvikanzi mari yenyu ndatovati mari handinaudii, mari inozoita ba. Saka madha makajaidzwa kumura hembe. Saka pamupapa taigara kumushasvi, taingogara mukicheni, ingeri kicheni one room. Saka maongozari kicheni dzekumusha dzine dzine huswa dzakapfurirwa nehuswa padenga nembariro dzine dziri padenga futi papa. Ndobva murume aibva atokumura hembe dzake, ndobva atanga kutotanga kudi kutondipuruzira paipasisina hembe. Abva autotanga kutondibvisawo kutondibvisa bhurairi chishishi akutondiitira zvine hasha zvezve. Ndobva ndatobvisa bhurari yariya, ndobva ndikumura zvese nekabhurugwa kacho aka. Ndobva ndatokumura kabhurugwa kaivo ndisara ndiri musvo. Abva atanga kutondinanzva mukaka kundiyamwa mukaka kudii kudii chindibatabata. Ini ndakangonyarara ndakadaro ichingondibatabata chindibatabata. Ndakapesera ndangonzobe changu rangoti vhi. Ndikati yeshi ndodini, ndodaidzira here but ndodini. Apa ndii ndine chikwereti chemunhu, regai ndingosingira aite zvaada kuita aone kudii aone kupenda. Ndini ndakatangoona zvandakakurira zvito zvani zvinhu zvake. Ndobva atonditi ndodai andone mboro yakutopinda mukati audoda yakutondisvira vaivi akutochemerera bho atopedza. Ndipo handidi kunyepa anombokwera kana kuita sei. Ndakangoramba ndakastika ndiri kuimajina kuti zvinhu zviri kuitwa izvibo here. Ndakangoramba ndakastika iyeiye handidi kunyepa. Akangondikwera zvekuti akatunda zvekuti akatochemererawo zvondega. Ndakanda kutotsotya baba vanakirwa zvionini. Ndobva vatopedza vadini vaenda. Ainoda bamboti zii. Ndobva azodzoka futi. Apa murume wangu abva atotambira Maria vandatomboichengeta. Maria murume uyu kana uzombouya pesere Maria ndatoishandisa. Ndikati apa muzvavharana nekudi nekundisvira kwakaita pepe. Kunodai azouya zvekazi madhandauya Maria yangu akazodi. Ndatomuti mari apadini hapana bashishishi. Vatoenda. Vandazotsvaga futi Maria vandazototsvaga kukwereta ndakwereta vandavapa Mariyawo. Ndobva aizotanga kundouya futi nezvo zvavo semunhu aingotengesa. Amadha zvinhu zvandotengesa pandatanga kutoramba hangu chikwereti nichizoti inangu mari inondinetsa kuti ndidi ndiiwane.
pandasi to ti ah marida chwa ndina isi singo ya marida chingo muzuri marandidi marandina dovazo tano problema dani dukunyepa musuenda kusuira imakandina kila zokuti hamuna nyuko kwele kana kita sebati dakanya sosu wakuna kirwa nemi saka mudi ere kutimbo di timbo to ita futi ndina kupangu maria munu dakana $20 ndo kupai dovandati tano problem because marindo no ida dovanda to kumura imbe zangu fata ngodo lisuira pepe. Ah, guys, ka inu yetu miyedzoka inu uye kutu ntozo kuhikura utu nuita si murume yaka ndi kweira shukuti ndishimu kweira isi ndi kweira ndishimu kweira isi ndi kweira ndaka anna kiruwa shukuti ndaka tango ntuhuti ya murume yano siya zanu ita pikutanga ndaka producer pichitu nda pakati pikudo producer disikwe nuku padu murume wangu wanga weba baba nuku padu ndia tachitete ndubo nyifana nyipra ndaka nyipra kura mandaka nyarra ndubato ndite ah vrado ndufanda tata alright murume yaka vaenda padenga pemba aenda padenga pemba pachitsu pachi mukati membe andikichenze kumusha dzine dzine zvimbaro zvazvi ndobva aenda vabatira mharipa papo varamba kabatira murume wangu atopinda omumba zvakanaka kana light enda anotombo zvinopane zvachitika kana kuti chi anozviona. Ini ndinde gana ingo seza zuru kutika bana nda usha zote saka muni ndo mbuni za si kutumurumu wangu asa zuru ndiva nangu uti no problem kwa tatu rara pepe kwa tatu chwa amurumu vata ndiba tabata huo fati ya kwa hindi hoka tota sonu ya inye tukurumu pisa plus nasa kugeza nina uli anao geza vata nisa ina ndimu nasinga geziba chigeza uha kwa hafu podi ngu geza bichira kondo ni mashiro nika shiro se mkaza asina ugeza ndo nasa oke okay, manato geza pepe mbage eti shakanaka naka tanga tosirana nani mkazi ani murume wangu vatato rara vamuka futi kumafo vatanga futi kundisvika ari kundisvika kumafo pepe handidi kunyepa uyu baba anga akabatirawo muchitsuwi anga azoremerwa azoneta nekubatira chitsuwi pekuchaenda hatina zvekuchaita asisina pakunze kwakutoedza kati ndinoone kwandiri munhu zano nderei ndobva angoti chi kudonera pamubhedha vatatiri pa murume wangu vatoti shewe chiko indobva ndanyepero tovhunduka kuratidza kusati kutonga ndisingatozivi zvazvichidi zvachiitika murume abva atojamira pasvika sini ndo zvandinoita kana ndakuda mari yangu ndakakuudza kuti ndipei mari yangu mukasandipa saka izvi ndo zvandinoita kana ndakuda mari yangu murume wangu akavhunduka zvokuti akashamusika kuti todini zvozwinyi munhu ari kutotiura asina kupfeka fungwa yemurume wangu akafunga pamwe munhu wemuroi kana kuti chii chaitika pane zvaakangofunga mi zvaakafunga ipapo akashaya chekupinda kati zvino mapipere murume azongoamba ekuti njimunu asina kana nekupfeka pa inini hangu ndopendakanyeperawo ndaitonyeperawo shamusika kuti ii babai mwana zvinotopo muna musha makambozvionepi kuti munhu anodonhera mumba muwanhu pamusoro pane chitsuu munhu ongodonha zviiko mamira kozere ii hazvi zvaitwa pa zvinodi hazvinotombonaka ba toita sei amurume wangu akauta for sure akanetsekana akabuda akanokwereta mari akadzoka akavapa mari yavo murume uya ndobva ati ndo zvandinoita kana ndakuda mari yangu because ndakakunyarara ikawanda ende madays awanda chingokuti imari yangu haufamu chingondiudza madisen that iye atisataura hiye zvazodaiwo so inhamba mari yangu nei ndichida maitorera zvinhu zvangu mwedzere ndobva atangotokomplaina paipa ichitopopota makatorera zvinhu zvangu mwedzere murume wangu akabva angoti atsoke ndokubuda kwaakaita vaatoenda vaakunokwerita mari vaatoya nayo vaavade vaatovapa iwo ndovatobuda achita ndozvenoita kana ndakuda mari yangu saka murume wangu anotozvinzisa ende ndakafara pakuti murume wangu anozvinzisa kuti chii chachiitika ende dai akazviziva zvaisapera mushe nanhasi anongogara achingozvifunga kuti asi murume uya chokwadi zvaakaita zviya ini nangu ndii ndinongoziva kuti hapana inge iripo taitosvirana ende mazuva ano hachatouyi yake pamba because murume wangu abva anokwerera mari vaamupaka mari yake hachaitiri pamba taakungonosangana kusango uku kunofudzwa mombe tosvika totsvagawo pakati zvazvarara pasango tosvika kuti mabhuruku akukuku tokumura totoshandisana shandisa mburo nebeche ndozvine zvaakushanda chimwe nachimwe chine chiri kuti onai nini chimwe nachimwe chine chiri kuti tarisa zvandakaita but handida hangu kunyepa murume uyu kutengesa ke zvinhu asi gaisika murume ane mboro inonaka iyoyo
ane zimboro rinonaka yakakura kuti ichikusvira ninge yatsozadza bechere seri uchinyatsozvikoti ya pana pane zvemurume patumwe tumarume tokuti kana kari padenga pakuonyatsonota apa inharo badzapa dzekungoda kuti ndiri murume but urume wacho haanyatsougona ndatozvikwanisi ba ini nangu handiri kunyepa ba murume anosvira hake kana mazogara mboro yake inenge yakati becherese kuti pampamu kuzadza ende mboro yachona inyatsobronyatsozwa kuti ya panapa ndasvirwa ende murume akakusvira handiri kunyepa pese pauri kana ukangoona munhu atoita weta wombofa wakayemura uzwa kuti dai ndambodai ndambosvirwa nemboro unotobwekana kuti pu mwari ndipfudze pazvizvi ndisabatane nazvo ba ende